Eish, ha shit man, haina handiko boys zvekudaro ini. Kubva ndarohwa negomba kudai so, apa handina kana sendi muhomwe. Haa amanaka aya mahwana aya. Hazvikwezvi. Nemudumbu manguwo futi kamunobva matoita manyemwe. Kubva mati kururu kururu zvekutaya mushoka. Ana mai Nyasha vekunext kokauko vari kutonzwa nemudheni mavo imomomo kuti eish, haa mukomana ari pamahwani uyu. Haa nemiwo futi imimi mune dzungu stereke imimi. Ko manyemwe amaita nezuro maimawanepi? He mahwana aya sha, ndiri kunzwa tumabutterfly tukuruma ruma mudumbu mangu zvekuti nhasi ndikasafa nenzara ka, haa ndofa nayo chete. Aizve iwe, ndakaita seko ini zuro paye kandakapedzisira kakurangarira eka tichisvika pasipaza kapaipai tikabva katapinda patobhera paye ka ndakanotenga 2 makotsi kai Black Label. Saka iwe uri kuedza kundiudza kuti $100 yakapera ne2 kotsi here? Ye aiwa, hai zvazvikwezvi, asi pane zvidhoma here zviri kuita basa rekutora bundu rangu muhomwe? Ha iwe ukwane, wanzwa mujama iwewe, ukukanganwa kuti takasangana netimu rekwaSolana, wakabva waritengera chibhodhoro chiRussian beer, then twasikana twavainge vainatwo twanga tusina kana kutombonaka, wakabva watutengera chibhodhoro chestrawberry lips uchiti ukuda hwani kachona here kaitaura chindevere so. O ah shit man, ndopandakabhaiza ipapo. Iwe Dhigo, uri tsaga lasi kana wazogareyo mufana wangu. E ungabva watondisiya ini ndichibheja madinga iwayo? Handibheje vanhu nemupeta ini sha. Unonyatsoketa wani kuti ini handitambe nanapambwa vai vai waiziya. Apa ndopaunondisiya ndichivatengera Russian beer. Ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi ye? A iwe waibatika here time dzachona idzodzo? Une dzungu stereke mfesi iwewe. Handiti ndakakuudza kuti sike ngatibuke vanhu ava, wakabva watoda kundiputisa uchiita udziro zvekuita netsaga rakaita seni. Haa but still kamujama, izvozvo hazvisi kana kutomboexplaina nothing kapasini racho waiziya, because haa bundu riya riya ranga rakawanda kawaiketa. Haa wangu, saka unenge ukaita kudhakwa zvekudaro nhaika? Ukuziva here wakati time dzakagweza Man City dzedzi, wakabva wajambira pamusoro petable wakatanga kutamba wakadzikisa bhurugo kusvikira mumabvi umu, apa kamini brief kako kanga kacha kunonzi kukonona netsvina. Haiwe tsaga mani, pfutseki pfutseki mhaniwe, indava kanochita hunhu wakadai so ye? Seko uchisiya nyaya yatinenge tichitaura nezvayo, waakunoti takarasima takarasima netunyaya twako tusina kana sense. Ndo hunhu rudzii iwoyo ye? Chizezuru chedu hachidaro kana wazogaraka. Ende futi zvekutamba kwangu ndiri pamusoro petebho zvinei nekupera kwebundu rangu ye? Haa muri tsaga mukingman, siyai kamupeto achona kana uchikubhaizai so. Handiti pamusoro petebho ipapo ndopamabva madedzera kuti timu yangu yahwina, vanhu vari mubhawa muno munhasi musatenge doro, ndokutengerei izvezvi. Handiti ipapapo ndopakwabva waenda kukaunda ukanopa musikana itengese ikoko 130 years, ukamuti jokiwe, ipa vanhu vese vari muno mudoro vanoda, newe wobva watorowo yako yemadrinks. Haa ipapo manje ndo pakazofira shiri manje. Haa ndakarwadziwa, ndakambofunga kuda kuzviuraya nestress, but ka munhu mukuru ungamuite sei? Ha iwe, saka uri kuti ndakatengera munhu wese ematobhera muya muya mhambo here? Koseiko ndisinawo kusara kana ne5 nozhi? Izvozvi zvinzwa kamufanira wemasamusa ari kutopfuura neparodhi apa, pandina kana 5 nozvi zvayo. Dai izvozvi zvitakutotenga 1 or 2 waiziya. Haa mahwamba aya. Kudai nekudai so kuita sei kwacho? Enda kakune vanhu vavaitengera doro nezuro wacho nevavo kuone kuti pane hwana nokurirangarira here. Haa izvezvo pamwe vanenge vatodhibha nezvako. Uri tsaga mufesi wangu. Haa iwe, izvozvo handina kana basa nazvo izvozvozvo. Inzwa unzwe kamufanha wangu Dhigo Lapsi Styles ka, inini ndakarohwa negomba zvekudaro ka, saka chingondisotoka e, gun powder waiketa e, ndobva ndamhanya ka pana mhomzi pamusikapo yakanondinyora kamachangs waiketa, because haa ndakarohwa negomba zvekudaro, ndakada kutofenda waibata. Haa wangu, hamuna hupfu munomu. Inini jengwenje ndichatonorowa kwesistreni yangu kuzasi uko waiziya. Haa mudhara, chiko kani newewewe ye? Itewo mwoyo wekubereka so mudhara. Alright, chindipowo nhozvi zvaro kamudhara, ndinotenga hangu ka e, hafu kapu yemasewo ekamaiziya e, ndobva ndanotengawo futi hafu kapu ka yegun powder, then ndonotenga futi tuka matablespoon emafuta ekubikisa waiziya, then ndobva ndanoenda kandonotenga madomasi ka aya aya anenge akaura one side ka, iye anotengeswa 50 bhondi ka ari 4 waiziya, ndobva ndanobvunga kajembi waiziya ka e, then kanhozhi rako ndozokona next of next of next week waiziya. Haa sorry kingman, handina kana sendi maiziya. Time iyo wakasvika ka boss Darius wangu atobva padheni waiziya, ndatowakesha bundu rese, saka handina kana sendi imoza chii jamani. Esh, haa mombe murombo haibereke shuwa rine marengenyari charike moto. Ya, apa ndafunga manje, ndiratombodzika kumusha kuna katetezi kangu, ndokari kundishandisa. Ndakanokadzika demo uwanzi, ndakanozvisarenda kumapurisa, maiziya. Haa, nekuti zvazviko izvi. E, bocha mama taflag yesaya. E, madoko ya, uyai tsaga weye adyira baba, tahwina bundu. E, mudarike muchitarisa kuti kasharoni karipo here, mubva mauya nako kunoku. E, namai Mozi uyai navo futi kunoku, timborova dzemarombe idzi. E, haa, tapinda riki mufana wangu.